just across the field. We've had artists, we've had comedians, we have had preachers, and also happy again today to be joined by one of the most celebrated preachers in Zimbabwe, who has taken the not so conventional route of being in the church or the four walls of the church, but then taking the gospel beyond. Tibatsire Tigamchire, Evangelist Trymore Muparinga. Titiende. Welcome. Thank you so much, Weekend. How are you? I'm good, thank you. How are you? No, I'm doing fine. Yeah. Hey, what an experience. Wow. Concrete say, Muparinga. Nguwa yakaita diki. Vanokati gamuchira zvakanaka. Nguwa inoita diki when you kana uchinyatsodiwa nevanhu, eh? Yes. Yeah, but with a nice time. Takashumira. Wonderful. Yeah. I saw the pictures. Muriko, Mamina, Docas Moyo, and a Biwejira, Mambo Dutere, and Mkadzwa. Yeah, they were the same. This was church, yeah. Oh, wow. That was the group, yeah. Women is sang an evangelist. No. I'm just a preacher who move around. Ndopa not evangelizing. Yes, you just move around preaching. Yeah. Okay. I'm under any sangan. No. This thing, Ekuwa evangelism, is on my side. But the church here, of course, I go there and I said, the only one can be church because I'm always outside. Murimano Sangan? Yes. Yeah, and it's pastor. Not at all. I don't know evangelist. Yeah. Pastor church. No. And in a church. The church is not a bench. I'm just gifted to evangelism side, so that's my line. But it's hard for me to do one in church. Because I travel a lot, yeah? With your ministry. Yeah. Because it's a ministry in itself. Yes, it is, yeah. Yeah. Oh, but then Joguzoti Sunday, kana muri muno Zimbabwe. Yeah. Mugati mugenda kuchechi, muchenda semono esangano, muchisiye vere, muri muchechi, muri muvangere muchechi momere. Kana kuti mutongori kuma bench kupira. Kuma bench, you know, church systems is very different. Evangelism, rimwe side, you can do it, you know, zoka kuchechi ogara pasi, what is for enda. Yeah, like that. Oh, because normally I'm thinking of for a preacher of your magnitude, you know, and of your stature. Kuti munotogara motodzidziswa. Yeah. Maybe sanzu kucha kutoti kuenda pamberi muchitaura murimo. No, but first days raitika, but you unokura because unotoda vanokudzidzisawo sindinorodza ngesimbi. Chandakatya pama4s ndechekuti ini sometimes ndoparidza kumapostori kumaso inotopfeka gemens. Saka kana iri church system, they won't allow you to do that because my church anosarudzana, vanochinyirana nekudii. So I'm independent as an evangelist. I go wherever invited I preach. Okay. Yeah. Zvokutoti mukatoenda pane mapostori zvokutopfeka garments muri pakrawa. Chaizvo nditotombofeka nditori naro. Zvichiitirwei? Yeah, to preach Christ. Vanhu vakakupa kuti vaparidze Kristu. I'm so happy about it. Ndinoenda. Wosika mune muchitotendere mumatombo kune vamwe vanenge vachibhilivha zvematombo nemvura kana masvika panzvimbo yakadaro. Position yenyu inenge iri chii? Let me help you on this one. Yes. Nevakuteerera. Patatiri grade 1 taita maths dzekuti waikonotora zvimiti zvivharo enzi abhakaso uchiverenga. Those are systems dzinoda kuti ukazo-upgrade wakakurawo. Kana wakura chiregera kuti vari kutora zvimiti izera ravo. So we are different my levels of understanding, my dimensions of faith. So inini ndeiti the maturity side of me ndekuti I accept people at their level until they grow to another level. Saka mwana akarumurwa mukaka azvire kuti ari kusiswa chinouraya. Chakanaka, but there will come a time anorumurwa kubva kumukaka. But tikatupa ari kunwa mukaka kuti iroi beef amuzive, we are wrong. Rega vakure imomo ndizvozvo. All right. Yes. Kumasowe ikoko tiri kumasowe ikoko panhau yeBhaibheri apa. Yes. Because zvona nditaura kuti pamwe dzimweni dzenguva panoita kutungana kwemadoctrine yekuti vanenge vasingatendi pamunozoti ngativhurei, saka kana mapfeka gemenzi renyu hamuvhurisi vanhu magwaro. Like when I was invited to Centenary kusora madzibaba big, vakagara neni pasi vakati, you know, our systems Bible havari kuti urivhure, but it's already in me, the Bible is in me. Saka whether ndarivhura but ndakatovhurika kudhara ndinaro mandiri. Saka you can just preach. Vanorida kwete rakabatwa.
richibva from someone, so ndakavaaccepta that way. Saka muite scripture reference kuti senge zvinotaura No. bhuku ravaefeso. Pascripture reference vatondiadvisa kuti vamwe vacho they are not mature kuti vazvigamuchire, but as long riri shoko ramwari, scripture reference haisi nyaya, chataurwa chacho kana chiri mushoko, that's it. Saka mune musikaconform here zvinonzi do not be conformed to the patterns. Imimi mune amfanire kutoenda muchitotransform here muchitovadzidzisa. For the sake of winning people to Christ, po anoti kuvajudha ndaita sekudaro, kwasina murau ndaita sekudaro. In other words, ndisawizire kuti kucompromise for the sake of winning. Avandiwine ndovahwina, but vanotange vandiwina pakundigamuchira. Ndotange tawirirana, then ndovaburitsa ikoko. Mbichana, vamwe you don't just do it once. Makarasikete zvakadaiwa. With welcome, with love, they accept it. With wisdom as exactly, well. Yes. Mubva mungapindere vamuparinga muchitaura iro shoko iri. Yeah, I've got friends wanting to go, but you can't preach in a biao anyway. Because chavaendera ikoko harisi shoko. So with wisdom and understanding, unenge uchitovakanganisa. But pakava environment yekuti havasati vakunwa vakangogara, ini maybe nenyasha dzandinadzo ndogara pawaterfalls bhazi ndogara, you see people vakangona pabva ubva kushedza kuti pastor wedu haikunwa achitonwa haingoti sherewo kana kambichana. Vanhu vachitonwa vachigocha bhazi ndogara totovashera, because maybe the kind of my preaching ndeyekuti I welcome everyone. I don't judge people. Yes. I just bring them to Christ. Mwari wona zvikuita nevanhu vake. Saka hapana pamunozombonzwa kudhailutwa here kana kuti riri mamuri rakatokura rakasimba. I've been there. I see hakuna zvinyono zvakasara zvichiitwa. Talking that of the story how you've been there. Yeah. So pamunotaura nyaya yenyu munotaura kuti makakurira kuwadzana kana kuti makagara ikoko. Kugara kuwadzana. And you were known to be a drunkard. Yeah. And a violent man. Pabara in Sunset richiri kwezvo zvipakuwadzana tuwa. Raitozovharwa isusu kana taakuti zvaita. Nema. Yeah. Saka chii chakaitika? Makadaro for how long? And makazotendoka zvaita sei? Yeah, kutendoka kune ma-issues too. Mwari vanotaura newe, but resistance unenge uinako. Chimwe chakaita advantage, I became so sick. Oza pano pekuti unyotsoona kuti handina option, ndikasachemera kuna Mwari panapa ndakutofa. That way, watotorwa, ende wauya, ende watoona kuti Mwari vandirwira, you can't go back. You can't go back because it's second phase of life yandapiwa ndandatoparara. Yeah. That was your turning point. Yes. Because Mwari anotiunza kwaari with different ways. Different ways. Anotiswededza padhuze naye. Yes, but then mazuva enyu ayo amaitaura kuti raisavharwa musipo. Zvanhu zviri sei? Panguva iyoyo because zvamataura kuti hapana zvakasara zvichiitika zvinyuwani. But then zvanhu zviri sei? Because pana vanhu vanoti kusiya Doro. Right. Those things zvafanira kustatementera kuti Doro, to be honest, rinonaka but harina kunaka. Wasi rinonaka? Rinonaka but harina kunaka. To an extent yekuti une zvaunoita zvaunoregreta under the influence of alcohol. Zvawaigona kuavoida with a sober mind. So takaita zvakawanda ende zvizhinji zvacho unozoona kuti hatina kwataienda but tinenge tichiomberana namaoko. Dara chibaba everyday. Then family life nechichi unenge uri public hero but uri a private failure. Kusvika kumbonyatsoona kuti handina zvandikuita. But timu richikubika. Oscar hapana mufaro unoenderera mberi here because vanhu vanoti unozokona kuti unosvika ngofara so kana umwe unenge uchikofara so. Joy actually compared because you've been in both worlds, right? Yes. Compared nejoy, yeah, tinowana muna Mwari. Ne iyoyo inowanikwa kudoro. Kuti kana vanhu vamwe vanenge vachifara vachiseka vachifara. Yekudoro iri temporal. Ende vamwe pamalevels edu noti vamwe vese. Vamwe taiti unoone kutokwereta futi. Saka the devil wacho anga akatigara. Tasina mari yekuti unotaitokwereta. Saka unaitopinda ma-problems kuti ufare. Haugoni kufara wakireta problem. Saka i-mindset inenge itambwa nayo na-devil, but wauya kuna Mwari. You can't compare the two. Unyatsoona kuti aiwakana kwaMwari kwakanakisa. Zvine musiyano. Right. Yeah. For that transformation yoyo makabva matanga kutoparidza here pamaka receive Christ when you then transformed from kusiya upenyu hwamairarama and makagamuchirikawo sei munzvimbo imomo zvekutotoona kuti aizvo vedora ndoada kutoti Jesu ndimambo zvinofamba sei? Were you not judged? Team remaraini they were not happy, vakandijaja vaindiwanzira vamwe toti wapera wakuita zvegospel mapera bamnini. You know, people say a lot but
Mwari kana vatsimbidzira chinhu mauri ende unozwa encounter yako iri personal kuti was so sick ndiri kudomboshava ndatu beyond then I had a dream and the word rakangoti I'm with you, go and preach. Strength ndokubva rauya. So kana mafriends akandisiya ndareject ndiri kudomboshava Mwari vataura neni ndadzoka, no one can take me back. No, because vanhu vanga vatondisiya. Saka ndakutoziva kuti ndikatoshayiwa Mwari, vanhu vagara vandida. Kutozongondidawo kuti zvaakuita, but pazvakasvika palevel ye, hakuna anga ariko. So that turn around iyoyo, no. Kana vanhu vakaedza kudii. And my first times things will not be okay uri a preacher. And vamwe vanenge vachitaura zvekuti akushaya basa, upenyu hwaoma, yakuzodii. But Mwari vanoropafadza. The same people I say, the same people vanenge vakuti mfeso wangu kwe. Takatogara tese marena, mfeso wangu ye. But pamazuva acho, kwasosiyeta neni, kana kunzwa itinzi, unonziva vairamba. So I just thank God kuti Mwari akanyararidza vanhu vaitaura zviri negative. Mama tororere papo pamakarwara and upenyu hwaminyama kudara. I grew up in a mining environment. Mine nekupurazi kwasvika 20 years wamunhu mukuru. Environment kedu kadiki ndezvekuti ukangobva kuchikoro ukangoshanda watone mukadzi. So at 20 it's already married, which is 1998. At 20. My firstborn is 26. The elder Warutembe. She's married. Nditone mkwasha. Ndori sekuru. Wow. Yeah. Ndori sekuru vahana ndatomudara manje. Wow. Yeah. So mama tove married time yoyo. Yes. And then mama move ku Harare. Yes. Mama ri Komboni. Komboni kumaini kumazo kunonzi kujumbo nemakurukuzo. Ipapo grade 1 to 4 tiri pajumbo kumazo. Then I moved kuzouya kutown. Town that Shande pandakazorwara encounter ndo vandazotendeuka. The family was already there. And I thank God the wife akamira uneni. It was not easy. Ndimuruma kwari famba iparidza murengi. Mbhazi. Kuna first zvinhu zvainyadzisa zvichidii zvakaoma, but she was there. And I thank God for your life. Wow, saka ndiye mudzimai waminaye. Yeah. Nanhasi. Yeah. Mwari ngaakudzwe. Ende mukadzi wanyakanaka zvekuti I've seen pictures. Saka mama mutori nechoice time iyoyo. Mine twendi kukomboni ikoko. Pamwena sandakuona panyama ndaiona. Ndaiona simbiyo. Yeah. Kuti pakangoita zvikwanisiro uyo anodzumburudzika musho. Yeah. So chitaura nawo yekuti makabva matanga kuparidza kumarengi. Makatangira kuwadzana parengi kuwadzana 4. Zvichiitirwei? What then pushed you to that or prompted you to kuti mutoenda muchitanga kuparidza kudai? The drive was too much through a dream. Ndakaedza kuresista, but it was too much in me. Chaingondipusha kuti enda pakaungana muparidze. So ndakaenda parengi ndikatomira 30 minutes ndichizvidebata ndega kuti ndimwari here, ndingozvifungawo here, vanhu vanoti kudii. Then bam, ndatotanga vanhu vakuto accept. Ndakutoramba ndichiuya. And a lot of things happened. My miracles chaiyo ekuti there was a Muslim guy aienda kumosque on a Friday. Akamira pa ndapedza paridza kanishedza pa side ndokubva ndipa 300 US. Remember 2008 things were very tough. Yes, things were tough. 300 US. Akati I'm a Muslim and believe zvawaparidza zvese, but because you have a heart yekudzora community, I appreciate you. Wow. A Muslim, not a Christian. Yeah. So that was just God showing. So to me it was a sign. It was a confirmation. Then the next month yacho kune ma ladies to akauya akati we've been praying mapadox ekumfagoso. Mwari vakatiti endai pakati pane murume ari kuparidza munomupa zvakati nezvakati. Mari yavakandipa was the exactly amount yerent and ibvisa nemagroceries. Ndakangoti handisi kutaura nevanhu, people are coming to me vari kuti ndimwari, so Mwari aneni. Saka conviction ndakanzwa kuti ya aneni, then tikangoramba tichidaro. Svika ndazomuvha kuya kuna first one day na 11 ndichiparidza. Kwakauya mumwe murume akati don't worry about my name, but ndabva kumarondero Mwari vati ndikupe 700 US. Yeah, around 2009 pana first munhu akaine 700 US ndokubva ndisa maoko. So ndabva kumarondera Mwari vandituma kuti ndikupe. So to me ndakabva ndatoziva kuti Mwari vaneni kana vanhu vazitaura zvavanotaura, but zvandiri kuona izvi hazviitiki izvi. Yeah, zvingoitika zvakadaro. So a lot of things were happening. Svika pastreet ndakatotengerwa mota kapastreet ndichiparidza. Pane murume akauya abva kukwekwe zvikanzi muri kudzokera sei? Ndati handode ndakupa kabhana zvikanzi no, I want to buy you a car. So I thought he was joking. Tikaenda kukase kuna kuflyover mota ikatengwa ndikatoenda kumba ndichidrive. Just like that. So maisatedzera anyone makatongosundwa mega. I guess ndo musiyano wachona wekuti munhu akada kutedzera wekuti ari kunzwawo mafigures amunotaura oti mangwana rike ndiendo vamwe wekuti sure like you hear them
when you're passing and then you dismiss them. But then kunemi, I think there was something that was really different. I grace. Yeah, shoko ramaitaura iroro rekuti even pamaclips aizofamba munhu aibva atongobatwa ipapo kuti oh wow, zvaari kutaura zvine udzamu. You never went to Bible school? No. Avatombotidiko. No 5 O levels, no reference to any pastor. Saka, you can't be a pastor in a church. You can't. For when you a Bible school, you need 5 O levels. Yeah, vane maqualifi. Vamwe avachadaro zvavo, but you need reference. Kuti anozoto wakadano ndiano unopinda kupi chichi, something like that. Of which type of home plus hakuna imbo milani. Just like that, yeah. So mukangotanga ministry you streets makadaro. Ma streets nemudzinamo like pandakaenda UK. The guy akandishedza ku UK. Takaona na 2014 ndaparidza panhamo motor force. Imwe mfana istina ashanga shaika. So very related. So this time I we need that guy. Akamboparidza panhamo kaka. So not sakaparidza kunhamo kude impact. Zokuti ufly kuenda ku London. That's God. Ndiye Mwari. Wow. Yeah. Saka, in terms of just listening to you, tunaona kuti munenge makatakura wisdom chaiyo. Did you ask for wisdom, or I don't know, from that encounter, what then made you then different? Because mashoko anotambirika zvakasiyana vanhu vanovhura muromo vachitaura. Under inspiration ndaiwacha TD Jakes a lot na Noah Jones. So ndakaita nzara mandiri kuti Mwari kana makundishandisawo. Like this men what they are doing, but ndipe kuri kushona yedu nema examples are tangible mushona yedu, so that chero munhu ari ordinary anonzwa kuti shoko rinotapira ovhada Mwari. That was my prayer. So when I preach, there's a lot of examples, day-to-day life activities. So when I feel correlate nazvo, kunakidzwa nazvo, at the end, unoti Mwari wakanaka. Chiseka muchitotaura, yes. ratosvika chete ratosvika shoko ya. Koma challenges that you have faced as a street preacher. Pane mamwe machallenges amakasangana nawo mukufamba ikoko nemukuparidza ma streets. Surprise ndekuti the public cannot vanhu. Avanaita problem now, but vamwafundisa. That's the problem now. Sama akugamuchire to him augone kuparidza unozva uri kuita anouya kushora ukudidi, but with maturity and the grace of God I am not moved. Indakaparidza parenka pasina order, pasina asha, pasina discipline. Panopedza kuparidza ubva watukwa, uchipedza kuparidza unzi watumwa nani bva pano. Saka I've been ma areas iwayo saka zviriko. Vafundisa tiwirirane, atigamuchirane, but at the end of the day Jesu ngaaparidza. Yeah. Shoko richifamba. Shoko richifamba. In one of the interviews in Makambo, I think Ne'esh Metro, if I remember well, Maka mentioned kuti Apostle Chiwenga came through your hands. Can you tell us more about that? Did the spiritual father waweri? Not a spiritual father as such. I'm fine, I'm going to tell you. Those days, Angari Para BZT, my times, Dr. Gideon Gono. So he was there, stand up security. So every lunch hour, I were. Streets, autograph. I told him, Mkoma. Tata a relationship with Shingo with Doro. So no vaso retrench. Sometimes when you are doing things, you inspire people. So under inspiration, how young party that I associated testing, I can do it. No vato ya saga. Don't think as zone. No zoneta recupari the phone of Vacumso. I would say a wig, Vamum Soro and Obsago, Ninka and Sapapi, be correct. So iye ndofunga pamwe kumusora akuna kuzouya chakauya ndokubva angoti takutsvaga kuti prophet ningi vanoba prophet ningi tsotsi ningi asi right ndopakangoita ka difference but akangoita patient vision Mwari vanokupa ari kutoparidza Kristu usamukuti ra Apostle Chiwenga ari bekuna Mwari ma corrections guy ma corrections kuti ninga atsotsa ninga kanganisa ninga dai, because you know what iye pa akadanwa already Jesu anga atoparidzwa munhu watofa. So you can imagine, can Ariane the correct message? Wakafa before his birth, to him. Cannot have written its menika, a pinde, was our pinde quake, our tender ear. So when I type your Maria are very dangerous, and what I savan. Why, Maranfan Dana Taka Wanda, but Dani Rakasiana Siana. Kutuan Gamichi of Amunamat. So I can go one and not very wrong, did it correct. Type your Maria are dangerous. Was the Maragaya maybe 1980. And pamwasha enda futi kusara vamwe vanhu anokuwadzisa vanhu Mwari asiraiti. Indoda Mwari wokuti ndinotenda kuti vamwasha vakadanwa vakapedzawo pawo vakaenda, vaguti vakadanwa vapedza pawo vakaenda. So we need to welcome each other. Atiparidze zvakafanana, tinoparidza akafanana anova Kristu. The way you present a message can be different. Problem yake ndofunga nevamwe vazhinji is style of presenting the gospel. Because at the end of the day, need kapedza paridza ndipedza nditi Jesu ndishi.
iye akapedza ubva ati Jesu ndishe. Saka pane problem pekuti uya ati Jesu ndishe but anombodai but akambodai. Such things to me is necessary such. Osaka kuti mutoonani zvokuwirirana. Iye anokutsoropodza iwe. Yeah, I'm flexible to welcome anyone. Yeah, but to him, Satan. I don't know. But I should tell say because kudenga anogonosangana nesu pakati zetemwe problem. Ikuti avari kuita avati. Kuti mwari mapinza iri team iri sei. Yeah, saka pakaipa. It's tough. Pakaipa, like from you're saying kuti from munhu aikuonai. Yeah. Achiemulator. Yes. To then how he feels about you now. Yeah. And talking of other preachers as well, I know kuti Prophet Ruben Angel vakakuirawo masititi momo zvamazaura kuti musititi mamamuri mune zvakawanda zvinobatika. He's my mentor. We still talk like now. Kuti akakunzirai hembe nezvakaita sei. So is he your spiritual father? Yes. Oh. Yeah. Pakai. Yeah, he's a man wekuti ndikaenda kwaari ndine nyaya dzangu my spiritual issues. He can guide me and help me. He's mature in the things of ministry. So I learn a lot from him. Nevamwe vakawanda. Yeah. Maybe he's not father to some really sensitive. You can replace him with mentor. Or helper. Kuti vamwe varerukirwe, you see. Because mazwa very dangerous. I want to brutally akabvisa izvo kuti tight nobva ati partner. Nobva angotanga kuitorera kupartner iko. But vandai vainyatsoona kuti ndiyo iri kutorwa. But ukaichinja zita inogona kutoreka. Nekuda kwekuti vanhu vanongotya panonzi money, time, offering. Asi ukangoti partner, we have it ndiyo. And totaura nyaya yemari nechurch. And let's actually get into that. Because vanhu vakomplaina kuti kuchechi hakuchaendeke kana usina mari nenhau iyoyo yekuti yemasidi nechi. What's your take on that? Right. Kuti gospel rachona is commercialized too much. Kune vaenda kuma extremes, but the truth of the matter is issue yemari kubva panguva yaJesu svika nhasi, the gospel is for free. The means to bring out the gospel rekurisvitsa nekuriendesa rinoinvolva mari. Although vamwe vaenda kuma extreme, like zvekunzi kwada kuti mwari akuitire zvakati, isa mari yakati, kwada kuti mwari akuitire zvakati, kana kuti kana uchida kundiona bhadhara mari yakati. To me, maybe ndiri muvhangeri handiunderstand vamwe vangu maprophets nechishe. To me, I can talk to anyone. Ndakadanirwa vanhu kai. Saka munhu akabhadhara kuona inini mwari wacho ndomuona mahara. Mumwe ndomuchaja. It's not fair. Aiwa ngatipombere. Mwari wacho namunomuona mahara. Endeni mumwe ndomuchaja. Ndamuchaja. Zvandakaitirwa for free. No. Let him appreciate than to be charged. Maybe that way. This is really powerful. Yes. I think you have really summed it up. Kuti munhu ngaappreciate ega. Yes. Because ina ndozviwisiso zvekuti kuti uone munhu then obhadhara mari 300. Mweya muchena ana receipt book. Ma receipt book ndeyevanhu. Mweya muchena ana receipt book. Kuti mweya muchena atada 400, atada 5. Asi mweya ndine ndichida. Ndikaisa mweya ndokuti utye. Saka toita sei pakadaro? Because vanhu vanongochidobatsirwa. I encourage people to seek God. Kana kutsvaga nokuti ukasakura mukuziva Mwari, chinhu chisingabhadharwa unochibhadhara. Ignorance is very dangerous. Ndakaona bhazi ndoga pane muchinda aitengesa mabhaibheri, ndakarivhura mukati ndikaona rakanyorwa kuti not for sale. But aitotengwa not for sale. Saka sometimes not for sale anotengeka. But anotengeserwa vanhu vasingazivi kuti haabvumirwa kutengesa. So zviriko, the brothers of Joseph vakaenda nemari vachida chibage vakambopota vachidzorerwa. But generation yedu haidzoreri ma. Watombouya nayo zvako. Nditozvati zvakabhadharwa ndezvaJesu paukama. Generation yedu, I just pray Mwari atibatsire, and the public also must grow and mature and seek God on their own. Because yekuita Mwari ukutsvagirwa unomuchajwa because munhu ari kuti ndikuisa effort yekuendera kugomo. Iyo gomo kwacho unokuziva hauendi. Indoti ndichakuendera nichinipa mari yefuel, ndichakuendera kwakati chinipa mari yezvakati. I've been to Israel. Dai ndakada kurwa chigame ichi ndakaenda kuIsrael ndakaenda oil yacho mweya yaishandisa kumba kubika nekudi ndaigona kuirwa for sale. Ivhu rekuIsrael ndandinaro ndangoya kuti vana vangu vangoona this is the land of Israel. But mumwe munhu akaenda kuIsrael kumaposta wiki rikutera back from Israel. Iyo yeUK dai ndine church ndakanyora kuti back from London. Akomana edu akaoma. Evangelist, I wish we had more time. Tansri live on Facebook as well. Manotikomborera, thank you so much. Inini munondikomborera so much just watching your sermons and just your words of wisdom as well. Your details kunoda kuterai. Okay, vanhu vanogona kuuya kuFacebook page rangu Evangelist Trymore Muparinga.
TikTok tiriko, mastreets ndirimo, ya kweseko. And the menu. Yakatowina ndirimo. Ndakadeclare pandakapinda. Yes. Yes. Game Brentford. I was there in Old Trafford. Tichi winner tirimo. Ndakashedzera kuti haikundwe ndirimo ndokubva yatouya. Saka ndimaka makaenda negrace. Ndakadzitakura. Thank you so much, Evangelist Muparinga. Appreciate you. Anzaiwa, we need more time. We're going to bring him back again. Taking our time to 12 midday. Remember, tomorrow belongs to God. I am V Candy. It is time for the news.